Comrade Nyatsimba Mutota is trying to help you people on the issue of transparency regarding Nyoka Mabunu's financial status. If you remember very well, guys, I came to you and spoke to you about these accounts, that there must be transparency. Today we are already crying. Ndipo paya patinoti miromo yavakuru haiwiri pasi. Zvisinei, my advice is as follows. Ngatichiregai kudiveta attention yedu yese kubva taibvisa paagenda yerevolution yokuti there must be change in government. Tongobva toonekwa tingopopotedzana nokutukana nenyaya ye-financial contribution yokwa Comrade Nyoka Mabhunu. I'm not saying mari yokuindisa kuna Nyoka Mabhunu yakashata, yakanaka. Asi ndiri kuti ngaiitwe nezvinhu nenzira yakarurama. Natai kuninzwa zvakanaka. Ini ndiri mumwe wakatoisa mari directly through phone number ya Mukoma Gambakwe. Achiti anondosvitsa. Whether yakasvika, whether isina, if I donated it willingly, zvingatozoitwawo vamwe at another stage kuti vanatsoda kurondorwa kuona kuti zvaita sei. But going forward, that's the issue. Going forward, let's not tell people what to do. Kuti kana tine suggestion yedu yatinayo mumusoro tobva tati takudai aiwa. Comrade General Stole. Let's just learn to involve people. Vanhu vedu tovainvolva. Uyezve nyaya dzakaita sedzekukonana kwedu vana vanyamunhu hadzifanirwi kutaurirwa pazvigananda apa. Gurupu rineiri awa atinawo aya anoshandiswa nezvigananda. What do I suggest? I suggest kuti kana paita vanhu vane utungamiri hwezvekurongwa kwezvenyaya dzananyoka yemabhunu, komiti yokuti vanhu 4 haisi iyo komiti. Internationally kuno acceptwa committee of 7. Vanhu vacho vange vari properly done, vachionesana, vamwe vari kuno kuZimbabwe, vamwe vari kuSouth Africa ikoko, iri committee ichitaurirana through mafoni akauya. Ane zvese technology yokuti munoita conference discussion. I have already said this many times. Moita discussion yenyu pa conference meeting, pa phone apa, pa Zoom meeting. Handiti mugrupu risina zvigananda. Handitika as leaders mukanzwa vanhu vachicomplaina zvimwe zvinhu zvakati mozvitora moti alright, we are going to solve that. Mozotodzoka kuvanhu totaura kuti no takaresolva nyaya kudai takufamba zvakanaka. Vanhu vedu vozoziviswa nedzimwe nzira dzakanaka dzinoita kuti zvigananda zvisaziva zvinhu zvedu. Zvigananda zvikanzwa chinhu takunetserana mari zvinofara zvisingaiti. Zvatowana mukana wokupinda izvo ndo zvinoti tiri kutonga. Kana izvo zvinoti tiri kutonga zobva zvatoti mapurisa pindai itai kudai. Iri nyaya yokuda kudismantla zvatiri kuronga. Saka nyaya yekomiti, let it be thrown to the people. Ini I suggest vanhu 7 vanotungamira nyaya yezvanyoka yemabhunu. Zvokuti uyu Gambakwe unotora mari nokuku, uyu unotora mari nokuku, ipapo ndo panouya gonye ipapo. Administration yezvinhu zvese haigoni kuti zvese bvuna pavana nepavana. Kune zvinotaurwa pavanhu. Kune vakadzi vane hana nhete, kune vamwe varume vane zviva zvinongoti vana nditurei vaya. Vokuti vangonzwa chiroko unomhanya naro arichipepereka nyika yese inosara. Saka kune zvinhu zvakati dzamei zvemovement yedu zvingafanirwi kuzikanwa na Tom and Jack and Jill. Zvinhu zvedu. Iyo pavanoita mukukonana kwavo makambonzwa vachitiudza here? Pavanodanana kuma-disciplinary hearing vakambotiudza here? Hatongozonzwa yanguva result kuti ninge wadisqualify nemhaka kuti wakaita zvakati. Saka isu ngatiite savanhu vakuru.
tikada kuti kwakaya technology tobva taita upwere chaihwo, upwere hwandiri kuona panapa, upwere chaihwo hwokuti zvese bvuu pasocial media ipapapa titaurirana kuti uyu waresa, uyu wadai. Tingazvigona here vakomana? Hazvigoni. Kana dzimwe secret dzedu dzokuti nhingo wata pakati, kana kuti geza uri pakati, kana kuti ari mumba manyatsimba mutota, izvozvi handizvo zvatingataura pasocial media. There must be some secrets, top secrets. Handiti? Ndo zvatinofunga kuti ndo zvingativaka kana titaura nenyaya yanyoka yemabhunu iyi. Ngatiende mberi nekubatsira, asi format yacho ngaichinjwe. Maprofessional anodiwa ipapo, ana lawyer nana accountant vanodiwa mugroup iro rekomiti. Kuti zvinhu zviti twasa, kwete kuti munhu wanondotora ndini ndinobatsira nyoka yemabhunu, ndokonotora mari ndo withdraw, ndozondopa lawyer. One munhu. Ayo. Shoko raMwari rinoti stand ye in holy places. Musaisa vamwe venyu pamiedzo. Kana murume mukuru wezera rangu rinondoti tongwa kumira pakati pefambi dzinobvisa hembe dzisara dzakashama, uchimira uchi ndakagwinya ndomira pakati pefambi idzodzo. Haone kuti unoiswa muedzo here ukaeredzwa norwizi ukaenda? Handizvo. Ngatibve pamuedzo. Vese vanoda kumhanya vachiti ndoda kudai ndigodai, hatichadi kuvateerera. Toda kuteerera zvinhu zvinourongwa kune komiti yavanhu vari trusted navamwe. Kwete munhu anongomhanya kuti ndoda kudai ini, kusajetsa iwo kuzvipira iwewe. Wasarudzwa naniko? Vana maleaders edu vana vageza tinavo. Tinavo vanhu vanogona kufamba nesu zvakanaka, vanachamisa vaya tinavo. Why don't we consult them? Vatipo madirection okufamba nawo akanaka, nokuti chinhu chinokonanisa pavanhu vese imari. Muchaona kuti vamwe vese havariita politics of the stomach. Vese vaya kuCCC vakarasisa chamisa. Politics of the stomach, nokuti nyika yava nenzara. Nyika haina manager. Natsai kunzwa ndati nyika haina manager. Kana nyika haina manager, inoonekwa nokurongeka kwayo. Ukaenda kuSouth Africa, unoona maroads hakuna gomba. Hakuna mota inobhekwa ikogara paroad for 30 minutes. Hazvigoni. Ina manager nyika iyoyo. Mabuildings acho ese akapendwa zvakanaka, ina manager. Vanhu vanokora mari dzakanaka nokuti nyika ina manager. Ukaona vanhu vopuwa nzungu dzichinzi ipei munyika, ndopatanga mbirombiro yemhanza inobvira kushosha. Vashandi vehurumende vakapuwa chisola, votoona sekutoti zvinoitapuwawo zvinhu zvinoera pano. Hapana chavapuwa, nokuti zviri munyika umu zviri pasi pevhu izvi zvakawanda kudarika kasola. Wopuwa 150 woti ndakora. Handizvo, isu tiri kuti vanhu vedu vanopuwa 1500. Our people must understand our message nekuda kurongeka kwatinenge takaita. Tikaita confusion panapa, tinoita a bunch of confused cockroaches. Hazvisi correct. Maitiro atinotoita iwaya anoratidza picture kuvanhu vatoda kuzotungamira ava, kuti vanhu ava vanhu vakaita sei. Management haitwi nomutoo iwoyoba. Ine delegation. Ndika management inoshanda ne4 Fs. Being fair, being firm, being friendly, but not familiar. Ndio inonzi management. Kune kuda kuita chikroni chokuda kuita shamwari kudai zvinoita vanhu verijima. Vanotora shamwari dzavo vachisa padhuze navo vachiti ndio manager. Haisiyo management. That's why zvichifa. Nekuti vanezenge kukanganisa vanhu vachiti ndi shamwari yamanager. Unokanganisa mambune chavo achizwa kuti hatinazvo ndiyetu nokuti akabva kure namanager uyu. Handizvo vakomana. Handitika? Ngative vanhu vanovimbika, vane zvemari yavo kunodawo 3 C's. Character, collateral and competence. Zvinoda kuti ngative vanhu vanogona kuti uchinzi unobata mari, zvione kunzi kana ukazorya mari yavanhu tinoiwana papi, une chii chatogona kutora. Kwete ngoti bvukupa mari munhu anotova nenyota yokuti asina kapedza 2 months asati ambomwawo koko. Hazvisizvo, kumisa pamuedzo. Ngatishande zvakanaka, zvine gwara rakanaka, zvinoratidza nyika kuti takarongeka
kudarika regime. Zviro kwazvo tikatsatsa zvokungwara panapa regime iyi kwayakuinda ndiko kundogadzira inonzi empire. Kingdom. Hatidi kingdom munyika ino, hama dzamwari. Ngati make sure kuti patinozogadzira movement yedu ichinatsa kufamba ichina mberi, munhu anenge achiita kutengezwa kwaanahlabangu uya tinoita inonzi mob, kungopedzerana naye ipapo, immediate justice. Handi zvekumberi tozozviona, asi kana mbavha yabatwa, kana tsotsi rabatwa, kana mhandu yabatwa, munhu anomusangano wavo iye oda kuita zvokupanduka kuita mutengesi. Ibveni pahondo yatakapedza kuita iyi. Paiva nenzira dzokudhila nadzo navatengesi. Kana munhu anenge ari mutengesi anofanira kutotya oga kuuya kumovement yedu, nokuti zvinozoitika kwaari kana aita utengesi zvichapa vamwe vese leseni. Tikati handei tese tisumuke titi dzvamu tite izvi, tinofanira kungobatana tite chinhu chimwe. I'm telling you today, my name is Natsimba Mutota. I am telling you Zimbabwe. Tikabuda tese tikatufasana tikaita murodhi, I'm telling you hakuna kana mota inodhiraivhiwa zuva iroro. Haidhiraivhiki nokuti rodhi dzinenge dzakazara vanhu. Vaya vanoti vane shaviro kupfuura, vanoti tinogona kupfuura vaya vochipfuura tigona kuti vanopfuura vangani. Kana vakatitanga tisina kuvatanga, 1 million people against kana kuti 1,000 soldiers. What is that? Men to men. Kubatana maoko tichivhuna mitsipa kana vatitanga. Hamundinzwi mhani vanhu veZimbabwe mimi. Imi vakomana vana General Stole, imi muri mageneral. You know, if you are provoked uri mumba mako, it's one of the rights akapuwa munhu naMwari yokuti unogona kuita even to commit kuta shed blood without committing sin. Munhu akuprovoka. Handiri mazvona. It's also we are only saying we don't want our rights to be trembled upon. That's what we are saying. Anyone anezengoda kuita isusu vanhu 17 million vanhu vari muno ava kuda kudai 500,000 tombodaro hedu. Havangambosviki 500,000 futi amedi haisviki. Vese nepolisi havambosviki. Men to men mukadivhaida ipapa kuona kuti 17 million divided by 500 chiitai vanoziva metsi mukondiudza veni kuti panobuda chii. 17 million divided by 500,000. 17 million divided by 500,000. Mutiudze vakomana kuti panobuda chii pakadaro ipapo. So mhiro refu rikatitokuitirai panapa izvozvi ndakatobata calculator in 17 million people divided by 500,000 people. Gandite quickly. 17 million divided by 500,000 is equal to vanhu 34 vakaunganira soldier 1 renefuti 34 people. Ringe richipfuura zvomutokwanike uyu. Futi hazvizvo i5,000, which means 340 people vakaunganira musoldier 1. Vanozona hapana zvaanoita. Handiti isusu hatisi kuti tinoda kurwa navanhu, tiri kuti indevhe ndekuti zvasata vatitanga vachiti Bam Street. Munova matinotenderwa neconstitution kuvamo. Kana unenge aita akiti tucha yake yokuda kuti bata achiti rova nokuti dini nokuti ikidzira kana kukanda tegas, iye unofanira kundoudza mai vake kuti maZimbabwenzi anovava. Handiti asi chandinozama kuda kugadzira vana ndechineichi chokuti zvedu zvatinokonana izvi zvimwe zvinhu zvimanyaya izvi zvinozotukana vana gamba kwena vamwe vachitukana nokuda kuramwa izvi ngazvigadzirwe pasi apa, pasi zvisingazikanwi navatengesi ava navavengi ava. Vanhu ava vatova vavengi chaivo. Mukaona Zimbabwe yatodivhaidwa izvozvi, kune vanonzi vanhu veZANU-PF ndo vanorya ivavo. Kwese kunokuti vatikorokoza ndo vanotora, hakuna unovabvunza kana vakangoisa chisikavha chiya chinonzi navanhu nyoka chiya chikangoiswa pamota, hakuna unomubvunza chero mupurisa unongosiya. Kozita imwe klasi yavamwe vanhu vasiri vepati iyi. Izvo hazvifanira kudaro kuti imwe klasi ndiyo yonzi ma-second class citizens in a country. As long as kwaita president wani unonzi asaudzwa navanhu, unofanira kuti zozobata vanhu vese zvakafanana. Munhu akaita zvirisiri pamutemo nyangwe ari weZANU-PF nyangwe ari weimwe pati vanofanira kusungwa nemutemo zvakafanana. Kwete kuti vamwe havachasungwi, vamwe vanosungwa. Vamwe vonzi itai chakati torai vopiwa mikana yekuita matenda ivo vari vanhu veZANU-PF voga voga.
Why don't we see a government which is fair inopa vanhu matenda ve-triple C ichinatsamisa kwete yake abangwi? No. Why don't we see a government inopa vanhu vokwana madhuku vaya tender? Why don't we see that? It's because we are second class citizens. Tatetwa ma second class citizens nomunhu uyu mutungamiri werejimu uyu. Haasi munhu uyu. Ndiri kukuudzai. Handiti? Ndiri kuti anything that we do, our struggles against the regime izvozvi, they are supported by God. God has already known kuti vana vake vari kushungurudzwa muZimbabwe neregime iyi. Vanhu vanomanikidzwa kusvika vanzi tipe mari yechoko muhomwe kuti upinde nezvinhu zvokusmagula pabhodha achibvisa mari iyoyo. Asi munyika mune mwana maKristu anonamata Mwari wavo vasingadi kuitiswa zvitema. Saka vofa here vanhu ava pamberi paMwari? Vochifa here vanhu vakadaro munyika yedu iyi? Zvingava nani ndezvipi kubvisa regime iyi nokuti paiuye munhu ari fair anoti kana aakutonga unotonga zvakafanana kuMZANU-PF nomunani ZANU-PF. Indiona sokuti munhu anoita fair ari right. Ukaitwa munhu asiri fair ukabayiwa nebanga apa, mupurisa anongosvika ototi aiye wabayiwa nebanga iye ndiyo anga achida kutobaya munhu nebanga. Handimuzvona. Onzi uyu wanga achataka, wanga achiita defense. Apo hake mari yake otoenda. Nyika ine corruption haina kunaka hama dzaMwari. Ngatidzidze izvozvo. Ndosaka unaona China nzinzi munhu waita corruption aneswa kumedha. It's dangerous corruption. Zvino ndinoona vakuru vacho vanongoita zvekuti hatipasine corruption ivo vachiita corruption yacho. Vakomana vana timombe wokusungwa ndaiona vachitongwa nomwedzi acho vaitonga papo. Kuda kumanikidzira dzachitai descend into the arena. Kuda kuzama kuita defend kuita senonzi ndiye watova prosecution iye hari judge. Kuita prosecutor. Kuitira kuti vanhu vangoenda chete nokuda kuti mutungamiri weregime unoda kuti vaende. No, that is not the law. Law inoti kana munhu anenge akundwa wakundwa. Document raiva hange rakachinjana maoko in good time. Ronzi ngatichipinda pakati petrial. Investigating a matter which is under trial. Azvitenderwi pamutemo. Handiti. Jaji kubuda ziya chaizvo chiheti chiya chatinovapa chiya chine chiabsorba ziya kuti vaite zvakanaka. Kubuda ziya achida kuzama kuti munhu angopinda chete ainde madocuments apinde. Hats off to Maduku and the other lawyers who were representing these guys. Of course, we may hate them because they stole our money. But the justice in this case, it prevailed. No, kuti vana Maduku vakazosvika pakukunda. Chati kuti anondogona kushandisa mapowers kumeri mutu. Meri mutu yekudi. Meri mutu yekuda kuti ipapo ndogona kungota provoke my powers nongoti munhu ngaende chete. Handizvo, haisi yo law. Saka tizoti Judicial Service Commission yatoiswa muhapwa navanhu ava nezvigananda izvi. Maloya matungamiri vajaji avo atova avo anoita zvavanoda ivo vasandi vavo kwete venyika. Maprosecutor ndavo, masoja ndavo. Tava kutogadzirwa private army munyika takatarisa sematunhu. The best way, I'm telling you, is to do something that is lawful, zviri pamutemo, zvinoacceptwa navanhu vese. Unenge asara totozwa kuti ndo vanhu vacho vanhu vanga vachita kuti nyika isafe. Tozoziva how to treat them later. Isungatingoinda chete pastreet. Zviri pamutemo zvakaaplayiwa. Hakuna ngoti bvungoinda. Kangoti bvumukaenda munofurwa unenge ane excuse. Applications have already been made. Takutatasa zvinhu sane basa rese vanhu vachitukana. Kutukana manews media kutukana pa platform. Saka tizoti zvigananda because vanoshandiswa. Ivo vemedia ndo kutokonzera vanhu kukonana vachibudisa vachipublicize zvinhu zvinofana kunge zviri masecrets. Vachipublicize vanhu ivo vanozviziva maethics journalism anomaziva. Vopublicize masecrets achibudiswa apa kuti muchikonana. Vanhu vese vatomiya kutarira nyaya yekuti ngatibvise regime tipinde neimwe regime tsva. Tototarisa chinyaya chidoko chinyaya chokuti nyoka mabhunu wakasungwa. We may not underplay it. But it's not as major as having the regime removed from power. This is the issue. If I had $1 million, I was going to pump it towards Nyoka Mabunu on my own. I'm doing what I can. Ask Kambakwe.
and I didn't know about his status. That's why I was sending money through his number. You understand? Zvokuti tatukana tadini ngatizvisiye. Seni kandida kuita follow up my money ndogona kuziva kuti ndoita sei. Kana akashandisa mari iyo zviri corrupt, I will know what to do. I am legally competent myself. I'm not a baby in the games of the law. No. Let's leave trivial issues zvinogona kudistract attention. Kutidzivirira kuti tachidzitiro chokuti tisaona chinangwa uko. Kana uri munhu gunman, magunman chawo haagoni kufura chiri seri kwomuti. Anoenda pane clear vision kuti agone kupointa chinhu chacho agochirova. Zvino isusu tiri kudzitirwa nezvimwe zvimanyaya vana nyoka yemabhunu uyu nyoka yemabhunu inani vana gamba kwena vakonana vachidai vachikona hatizvi kuzvida. Takati musashandisa media house akadaro masiyei. In fact vari kutoita mari nemi vanhu vachiti vakaona nhamba yakati vopuwa chimari handiti. Saka let's not just ngoshandisa mamedia house. Seni ndakanguti abvira kuudzwa no siyanai naningi kureva uyu gamba kwe. Ini ndichiona ndaona light rakanaka tsonaka. Vatoti vakaenda nenyaya avo vodzoka vachiita savanopoza but in the end vokanda confusion kuti vanhu vachidiscassa chiishu zvisina nebasa rekuti kwakabiwa mari. Vanhu kuti mukangodaro chete matokona kutrustana. Kana musina kutrustana it means your movement is fallen. Zvatopera. Zvikananda zvopinda zvoti tokusungai makabata kadai. Mazona hatidi vanhu vakadaro mumovement ineyi. Ngapave nekomiti sokufunga kwangu. Kana pane ndashaisha kufunga ndigadzirei hama dzaMwari ndangotsorowawo paground kuti tigone kubatsirana. Zviya zvokuti munhu unongouya kuti ndafunga kudai ngatiite komiti yevanhu 4. Comrade Sole, thank you very much for that. Talk to the people. The people will tell you what they want you to do and we will do that. Simple. Ndo method yoga iyoyo. Ndakati vanhu isimba. Hama dzaMwari. Kana usina vanhu hauna simba. Politics is a game of numbers. Hauna simba. Uyu munhu ari kutimanikidza kuti tingomutevera uyo achipinda papower zvamaune iye akaruza atingopinda maune kudai so. Tiri kutomujaidza murume uyu. Hativawo mujaidza zvachose. Murume uyu unobva kuzwa kuti madzimabwenzi akangwarisisa. Handiti. Tokona kutenda musiriri kuti no ngakuve nama electoral reforms. Ngakuve iye kuti kumhanyani rwake kuti ndoda kuti kusatacha mavhotsi. Tigadzire inonzi kingdom munomu. Away and to hell with that kind of mentality. Yokuti Zimbabwe ive kingdom. I'm saying to hell with that. Whoever is thinking about that personally, ndatotaura. Munhu anoti Zimbabwe ite kingdom. Whether ari musoja, whether ari mupurisa, whether ari president wenyika, whether ari ani, personally. Vanhu vese tinova kuti tinatse kungwara, tinatse kuona kuti tisaitirwa zvinhu zvine zvinanara nezvimwe zvinhu zvisina zvatingazivi kuti zvakabva nepi nomurume. Hatichamudi full stop. Ngatibva asi yoga. Indakandoda kutongaona. Ichi metaphorical vamwe vanobva vatoita sanje kuti nyatsima mutoto watoda kutonga. I'm just saying I'm equally fit to lead this country. Just as fit as he is. Lokuti wakagona wakazodai wodai constitution yakati whether uchigona whether uchidini tinombokisa paditesa mumwe iwe uchimubatsira saadvisor uri paside kana wakambolida zvakanaka kwete kuda kuramba uripo ndiwani iwe. Vana Mozambique hakuna munhu anoti pwetere achiti ndakudzokera kundoita extension of term munana Mozambique. Of course the party yavo inenge ichitonga asi vangatomeka sure kuti next person ndiwo hawakupinda kwete kuti one hand one family yotonga Zimbabwe yese. Nyaya ye one family kana ndiri seni ndosvika pakufa ndingotaura kuti handidi. Handifi ndakagamuchira madhokonono akadaro ini kuti one family itonge nyika. Extension of term. In fact ndikapinda pakutonga inini munhu anenge achiita extension of term ndomisa pashooting squad. Nyika inenge ine shooting squad. Unoda kuita extension of term ndiwo kai. Aiwa. Kuna munhu anoita extension of term in nyika inonzi Zimbabwe ine.
isu madziteteguru edu ava matungamiri vanhu vese vachibhadhara mitero kumadziteteguru edu bazi rezimbabwe apa hatina mboti varipo ngavabve chipindi, hatina kudarisa katigona kuita zvinodiwa navanhu togona kungoita mapresident. Handiti zvese izvi zvinoitwa izvi navanhu avava, vanhu ava tiri kutovadzaidza. Isusu tatiri kungofoira chinhu one chete, kungoteerera zvinotaurwa naGeza kuti tese titi dzvamu timhanye pastriti chete, zviri pamutemo. Ungava nepfungwa dzako dzoumbwende dzokutya dzokuti manonoka, unoti manonoka unoreva kuti vanonoka ndivanani? Tese tanonoka. Let's see zvatakaita Mugabe zviya vakomana zvine answer, zvine mhinduro iri immediate. I think I have tried to give you my own input on this issue. Nyaya dzemari nemadiscussions emadifferences edu must not be done on public. I want you all my music channels kuzvinzwa zvandiri. Let it be dealt with by the committee. Committee yacho must be selected by the people. Handiti tunaisa apa mazita edu apa vanhu vachisarudzwa kuita committee members apa. Handiti toita maconference edu aya tichitasangana kana kuti physical meeting kuzosangana kudai. Hakuna chinobuda man, tichizama kuti zvese bvupa mhepo man. Why do we wash our dirty linen in public? We will never succeed that way. Politics haina kufanana nezvimwe zvese zvatinoita izvizvi. Ndokunga kuti ngangotaura kuti technology yatishandira inoshanda pakuita music inokudi ichidaro. Handiti zvimasecrets zvikazikanwa nemhandu mapera. Saka ngatirege kudaro. Murume uyu yatova mamhasi. Tine mamhasi pakati pedu. Waipisisa ukaritsika igange mukange rinonhuwa, ukaribata rinokuruma zvinorwadza. Gange mukange svosvedema rinoruma richinhuwa. Ndio zvaari murume wedu unotungamira regime. No. Enough is enough. Saka murume wekuSouth Africa akati muZimbabwe hamuna varume. He was right. Hamuna varume. Vakadzi vaifa kuzotevera varume tatozara mustreet. And we are still going up because my applications are still there. Vakati vanochinja but vakomana mane haiwa kaniinda so. Tarasika papiko. Haiwa. Ini nyatsimba mutota ndazviramba. Ndiri kutokuudza kuti the heavens are open for us. We must just listen to certain voices and hear kuti iri voice harisiri ordinary. Totevera voice iroro, zvinhu zvedu zvinoita right. Zvirokwazvo vana vedu vese vamarombe vanoshandiswa semahouse girl namafudzi veng'ombe neregime iyi. $150 to $200. What is that? What does it buy? School fees yatinobvisa tisana kumayunivhesiti makamboiona vere mukaikalculate. Indakasara ndiri rombe chairo ndaisaona kungu kumayunivhesiti. Vana vaya hatapuwi mari. Youth zveZANU-PF zviya zvinomhanya zvine masikavha muhuro ndo zvakupuwa mari yose. Kudzidza hana, chikoro hana, sikavha yoga iya ine yellow, black and green, iyo iya ne black iyoyo ikangonzi kore muhuro watova nechitupa chokuwana mari zhinji. Tingati here nyika yedu iri kulidwa zviri competent this way? We are looking for competence yekuti vanhu vaite makwikwi okuti vave madhokota, vanhu vaite makwikwi okuita vanodhiraivha ndege, vanhu vaite makwikwi okuita maloya, vanhu vaite makwikwi okugadzira dzimotikari, vanhu vaite makwikwi maprofessional ose. Poita uniform salary, vanhu vese vana certificate vopowa same salary, vana madiploma across the board vopowa same salary, vana madegree vopowa same salary, vana mamasters vopowa same salary. Isu salary yatiri kutaura $1,000 ndiye yavanhu vanotsvaira vasina certificate. Vana macertificate vanowana haya zvichikwira kusvika kuPhD. Handire maPhD avanhu vanonzi madokota ayo vasina kufunda, vanongonzi madokota kuda kuzvipa kuti dokota. Uri dokota wei? Dokota ukungonzi dokota here usina kuenda kuchikoro. Vese vanonzi madokota they are fit to come and sit in my class and I start teaching them. Ukanza vachitaura chirungu apa hapana chavanotaura ba. They are not properly baked as far as their English language is concerned, man. These are dunderheads.
You see, a bad manager is seen nokuda kubata zvese panokabirwa nzungu ndoda kuvapo, panokabirwa nyimo ndoda kuvapo, tuma little details panotengesa switi ndoda kuvapo. Ndoda kuratidza kuti haugoni chimanager. Kana uchigona chimanager, certain things you delegate and you must do it uniformly, kwete kuselecta vanhu uchita vanopuwa zvakati vana vangu vanoda kuita pazvigaro zvakanaka zvopa musorosoro kuisa vana vako vasina nedzidzo. What is that? Imi vakomana ka varume, iwe general stole iwe ndoku I trust you kubva pandainzwa uchitaura nagamba kupaya ndangoona kuti uri munhu anoga. Kana uchinzi general unenge uchinzi wakamboita kuami. Saka ngatite zvinhu zvedu, iwe unoziva masecrets anoitwa kuami kuyako. Kune zvinhu zvinonzi masecrets. Kana tina vanhu vane experience tikazoona tsira tikatoti maune tozobva tada kufunga kuti vanoshandiswa nezviganhando. Saka tipe space yokutrustana each other panapa. Handiti uyezve kana chingaita zvinhu zvedu zviri pamutemo, hama dzamwe hakuna chatinotya ba. Togona kutoshanda nemhando iri kwembi kwedu asi hapana zvainoita. Togadzira constitution yedu sei inogadzirwa na comrade Jamisai. Watogadzira constitution yakanaka singaite ndotokupai briefing right now. The constitution is quite very good. Hakuna zve munhu asazoti kwete achiti ndazobuda ndakadai nokuti panyorwa in black and white mu constitution kuti any ninginikiri inonzi chiyaya recalls will be sanctioned by committee zvobva zvazoenda kuna president inopa the last ascension kuti yes. Kana pasina izvozvo nobody will recall. Hapana zanotiita murume uyu zvatose. Idofo ramatofose murume uyu anorwisana naChamisaro. Idofo. I'm telling you, is the type of person I can teach in my classroom. Azi. Hai nokuti wagona ngati mudzoseri azoda atina watoda kudzosera ba. Atina watoda kudzosera. Kuda kutochinja constitution kuti munhu akwani pakudzoserwa. Handizvo. Law haigadzirwi that way. Kuzogadzira law nokuda kuti mwana wako waba nhasi. Uda kugadzira mutemo kuti uchikwana mwana wako akwane kunzi azonzi haasi guilty. Ndio law here. Law inonyorwa vanhu vasati vatadza sezvakaita yedu iyi yakanyorwa pasina wamboti ndoda kudi akadzi tinopa matemu maviri. Zvino nhasi woda kuita rewrite the law because anoda kuti adzokere pakutonga ipapo apo chete. Nene hatiti ushamwari nokuti ndakatotarisawo chigaro icho ndochidavo handidi kumanzira ngasasenda kun'anga achivhunza kuti zvakamira sei kana kumaprofita anondodzwa nhema ikoko. Inani believe mune zvese zvimanganga nezvimaprofita izvi. No, I don't believe in those things. Asi ndati ini ndotochidawo chigaro ichocho ndakatotarisira kuti panext year ndotopindawo mari dziya dzokunzi vanhu ngavabhadhare mari yakati agokwana kuvhoterwa ngatiderere by majority vote. Lokuti unoita makunun'una millions of dollars kuti iyeyo kana vana vake vagona kusubmita mazita nokuda kuti zvine chidhurira vanhu. Ndezvechitsotsi. Zvinhu zvakati jekerere zvinoitwa navanhu 1000 yakatowandisa, 500 yakatowandisa futi. Even 250 it's okay. Let people put their names and vovoterwa kana warudza. Ndikaita resi naye murume, I'm telling ndomusodesa, ndawinaini. This country is small. Haidi vanhu vane madigiri kutonga. Inoda kana munhu ane JC anotonga nyika ine. As long as achida vanhu, achigadzira mapolisi anoita kuti vanhu vakore mari dzinotenga, achiwirira navamwe vanhu vokunze kuti mari dzedu dzisaruza power nekuda kwemasanctions. Kwete kuti takarasima iwe mazano okugadzira mari hauna, oda kutuka vanhu vanogona kugadzira mari navanhu vanogona kugadzira maindastry. Unonga kuti unozosara nei vakabudisa maindastry avo saka chiita tione hapasina wagwadama. Osara ngozhamba vana vangu mava nenzara nokuti takazoengetapo masanction maningi. You are failing. Vana isu toda kurya 1, toda marodzi akanaka 2, toda zvipatara zvine mishonga 3, toda maticha ane zvikoro zvakanaka 4, toda mashandi vedu vanokura mari dzakanaka. Ndo zvinonzi madeliverables. No zvatiri kuda, not noise yokudzwa kuti kuna masanction. Hatidi kuzvinzwa. We want good roads like those in South Africa. We want aeroplanes dzinoshanda kwete the privatized aeroplanes zokuti munhu ndiye undotenga ndege nyika haina ndege. Unoona zvichiita here zvinoita murume wenaye vakomana. Ndati ngaachibva anonoka ngaabve.
ngabve zvakanaka, hatidi zvikuita zvisiri pamutemo, toda kuti angobva zvakanaka ationa kuti vanhu vamuramba havachamudi. Ndo zvandiri kutaura inini. Pamwe pacho ndochimbotaura namai emotions akawanda, vamwe votanga kutodhibheta, unozviti nokuti handina kumbodaro inini. Don't bother about the little things. Zvigananda zvomunoona zvinenge zvidarozve. It's already just move forward tichienda takanyarara tibatira pamwe, kwete kukara kwakashata. Tikabuda apa vamwe navamwe vachafara chero ukashaya kumboenda pautungamiri, asi uchanhangawo unondoshandira muhurumende inohoresa vanhu mari yakanaka. Washayiwa ichi asi uchaona kuti pensheni yako inenge yakwirira. Washayiwa ichi asi muzvipatara mane mishonga iri right. Handiti washayiwa ichi ese maovetenari namuchibhanana chimbidopowa mari iri nane kuma1000. Kwete zvatiri kuitwa nomunhu uyu. Munhu uyu is very selfish. Kana makambona zvinoita makudaya. Ande kabata mhani chimwana chacho tikada kuti tibate chiriwo chorohwa nembama yekurohwa zviya zvokuti unotosha kuti kochi chinechi. Ndo type yomunhu watinayo parijimi. Munhu uyu the only solution ngabve zvese nemhuri yake, kana dei iri mbeu inini isingaibvi inokandwa seri kuruware kwesingameri. Nokuti ndudzi rwembeu yakadaro hatitomboidi. Toda vanhu vanoita feel for the people, hama dzangu. I thank you. Natsimba Mutota addressing you.